Falls TV, we are back again with the latest breaking news. Nyaya dziri kutenderera muZimbabwe. Pane timu revarakashi, timu raratumwa neZanupf ranga richida kunokanganisa press conference CCC. I'm sure guys by now video maiona iri kutenderera social media zvinonyadzisa. Timu iri rasvika rikadedzera kuti unza mapepa, rikamutorera mapepa munhu angachitaura ipapo, rikadedzera kuti hande ranga rida kumutora. Iri timu rinozikanwa nokuadapta vanhu, itimu rinozikanwa nokuti rinotora vanhu voenda zvamuchose. Ndo timu reya rekuti dzimwe nguva rinouya rikaswa kutora usiku, unzwa kuti munhu arova pasi otoshayika zvamuchose. Saka chinhu chazoitika ndechekuti munongoziva mega pakazara majournalist arwisa zvisingaite netimu racho reCCC kuitira kuti mumwe wavo asabatwe, of which vanhu ava vanga vakawanda, anga sitori munhu 1 because pavasvika vanga vari 3-4, vamwe vanga vasara kumota. Saka guys handizi kuti munoti kudii because video riri kutenderera social media zvinonyadzisa se munongoziva mega kuti tapedyo nekuti pachitaurwa results presidential election. Saka pakaipa pakaoma guys. Zanupf inenge iri kuona kuti panapa inogona kungodyiwa because munongoziva mega timu reya rekuya riswa observer kuZimbabwe rakataura zvese zviri kuitika muZimbabwe nekubiridzirwa kuri kuitwa neZanupf, asi Zanupf yakazviramba, yakatsika yakati hapana zvakadaro. Saka vanhu vari kudedzera kuti ipapa muchiona pakadai vari kutozama kuti vaite zvimwe kuti varige by all means, but vakawanda vakatora results vari kudedzera kuti takamirira kuti zeki iburitse, kana zeki ikaburitsa chete nesu toburitsa. Saka iri timu iri ranga rausikokanganisa conference neCCC rida kuti ritore mapepa avo because mumapepa mumwe vanga vaine zvimwe zvinhu zvinotaura kuti vari kukanganisa vanhu veZanupf nekuti dzimwe nzvimbo vanoziva vanhu veCCC kuti vakahwina sei. Chamisa naye ari kuti akahwina, idhina ari kuti akahwina. Thank you so much.